Togona kutora skippers to mix and breakers titambidze viceroy tonyeka mvine guys togona ngodeba zvatata vinga saka faster chingobva imatipa maglass ne ice moisa apapo modvisira voraisa pamodpira wavavo PTK udza DJ apule ridzinzenza dzitwainire tasangana zvitakwata uona chisparks kupenga handizoziva ndaipenga here because ukona behavior yemadrugs mudara iwona uchitofunga zvauri kuita ndizvozvo but vanhu vari kukuona ndo vari kuona kuti aiwa iyi behavior ichi haiko waizia saka inini alone ka handikwanisa kuti nditi ndaipenga here kana ndaisapenga but ndikwanisa kuti madrugs hazibomo wangoizia madrugs hazibo aiwa ngatite zvimwe but haikoko ngatisasvike because I think uri pakudai also sparks do you know kuti havasi vanhu vese vanokwanisa kuti alright ope kurekodhera recorder without a contract or without any finances involved you get it havasi vese saka mumwe anogona kungoti alright because tina patakanyorerana saka hamene ikoko waiziya ndara which is fine to like Oriano but dera ndakamunzwa inachitaura kuti zvoni vanhu kumapodcast inini ndotosimuka anoita zvekupenga anonga achitibvunza zvinhu zvekupenga zvechiweziya ipapo ndakutanga kubweka nezvinhu zvake ubata mwedzi yacho kusvika level yekuti izvezvizvika nhambo tanga ndichiita sikuzvifarira ise mwedzi yacho kusvika izvi handichatoffarire music yake akati mezona kuimbo zvinobowa don't know but handichatozvifarire music yake handichaifarire enda isi musi kusafarira munhu ini ndinoona nditondudza pafacebook pangu kuti Sparks I don't like you ora music yausingachafarire iwewe imusic nyowani kana kuti yacho wewe wakambofarira paakaimba inyowani handiti ndozvandirudza chaunenge yekudhara yacho ndakazosiya wani baba udelete malyrics musoro kana kuti ndamuvenga saka ukatovaimba akasvika pakududza ini imwe day pastage ndichitora hangu video yakayapandira kanditi mudhara ndopisa inini zvazvikuti anga angojambisa kuti vanhu 2 3 4 1 2 papo isi bva ndiri bhandororwa pachest so Oriana kanditi mudhara ndopisa inini anopisa saka wakamutichipa wakaitwa iwe wakamuita sepa wakaitwa iwe wakamutichiwa ipapo manje ndanda kuto angatobudisa mamwe masongo akutondibhowa ndati iwewe pokadzi ndara ndopisa inini iwe wakabva anibatisa microphone so ebva pastage akapandira akanibatisa microphone so akatiti mudhara ini ndopisa inini iwe ndobva wamutichiwa ndikamuti aupise when you youse 150,000 my washing basket each up togona kutora skippers to mix and breakers titambidze viceroy tonyeka mvine guys togona ngodeba zvatata vinga saka faster chingobva imatipa maglass ne ice moisa apapo modvisira voraisa pamodpira wavavo PTK udza DJ apule ridzinzenza dzitwainire tasangana zvitakwata tanga Sparks yo when you use Zungu mazepepepe Jiffy togona kutora skippers to mix and breakers titambidze viceroy tonyeka mvine guys togona ngodeba zvatata vinga saka faster chingobva imatipa maglass ne ice moisa apapo modvisira voraisa pamodpira wavavo PTK udza DJ apule ridzinzenza dzitwainire kokutya tasangana zvidakwata dakongetsatambo dakwata Amzati matiwonezo takatakwa tasangana zvidakwa mirai muonezo takatakwa tasangana zvidakwa Amzati matiwonezo takatakwa tasangana zvidakwa apo unono here Sparks mirai muonezo takatakwa
ndakwenda ndungonza dangoramba nchidakwain wanzaimamba patepo pandakagara ndakupinda toyas ndadzoka ndobva ndadakwa hatisi kuda zvekubatwa tadhakwa toita kunge Tom and Jerry tadhakwa tospaka kunge Jim Carrey ndonyeba timacheso ari kuita song naara Kelly chivonibadhiraka ndimbokaisa zvinhu siri izvozvo ashaya kubowa kuimba song yekubva 2014 muchimwe chimba chete ndera ndimboimba neimwe yachoskira ndise ndabuda areas ndombosunga mix ndopfuura nekumbare ndichimutsa mabhanditi ndosimbisa zvidhakwa tosangana dhorobha tombomixa nenzenza dzine unhu wakapauka ndikanwiranwira ndombopatidza moko ikaroziva zvidhakwa iboys resimoko todiwe nezvimoko zvimakopolo zvine smile inokuditsisa mapondo hobohobo inwaitoro idyaitoro chibvisa hembe dzenyu mese pinde mudoro tasangana zvidhakwa amzati mationa izotakadhakwa tasangana zvidhakwa mirai muone izotakadhakwa tasangana zvidhakwa amzati mationa izotakadhakwa tasangana zvidhakwa mirai muone izotakadhakwa ndadakwenda ndungo dzadangoramba nchidakweni wanzaimamba patepo pandakagara ndakupinda toyas ndadzoka ndobva ndadhakwa tadhakwa hatisi kuda zvekubatwa tadhakwa toita kunge Tom and Jerry tadhakwa tospaka kunge Jim Carrey ndonyeba kuti macheso ari kuita song naara Kelly yevangwa kuitwa song kaya macheso naara Kelly but ara Kelly akazoenda boma zvidhakwa azokasika kuenda but still tichipapapa ngetimbonzwe Alright, imwe tune. apa manje apakapa Yeah man. apa chisikuzi mdanzo manje apa chiri kwenyu cheko ngatimbochinzwe Unze icho. When you yours. Yes, boss. buruka mweya unoyera ukandifuratira pankapera mai Maria musande nasindakadhakwa checho ya sande buruka mweya unoyera ndichagone kufamba satana nzembera hata ndigare nechina unge chikorobo pane kuverenga bhaibheri ndobadza mogo buruka mweya unoyera buruka mweya unoyera buruka mani mweya unoyera asa usikundinzwa mira ndoshedzera ndombotaimira mabhebhi kukelas ndikaona ine mamwe mabradha ndoita jealous panonzi ngatipfuka metina mate kungovhara maziso ndakotsira ndine hopo zvipande kungoona mutumwa waMwari ndinobhoila ndotodawo kuverenga bhaibheri asi problem yakatangira uchikoro ndakafoira ndoziva muri Mwari wemunanasi ndoigamuchira sei maitwangwa naukwana from top When you. buruka mweya unoyera mukandifuratira pankapera mai Maria musande nasindakadhakwa checho ya sande buruka mweya unoyera ndichagone kufamba satana nzembera hata ndigare nechina unge chikorobo pane kuverenga bhaibheri ndobadza mogo buruka mweya unoyera buruka mweya unoyera buruka mani mweya unoyera asa usikundinzwa mira ndoshedzera ndombotaimira mabhebhi kukelas ndikaona ine mamwe mabradha ndoita jealous panonzi ngatipfuka metina mate kungovhara maziso ndakotsira ndine hopo zvipande kungoona mutumwa waMwari ndinobhoila ndotodawo kuverenga bhaibheri asi problem yakatangira uchikoro ndakafoira ndoziva muri Mwari wemunanasi ndoigamuchira sei maitwangwa naukwana ndotora zvevamwe ndisina kukumbira hanza ndifunge ndosaka wachinifungira ndorarama unge mombe mashanga ndofema zvinodhaka mudzanga after mudzanga ndotoda uruponeso ndaneta nhamo yandiridza unge gitari ramacheso ndangomuka nchifunga nasi ndikasasungwa ndichapinda muguva kozi ndiri pakutsvaga hopo mazimara ndisina kumbobvira ndarasa buruka mweya unoyera mukandifuratira pankapera mai Maria musande nasindakadhakwa checho ya sande buruka mweya unoyera ndichagone kufamba satana nzembera hata ndigare nechina unge chikorobo pane kuverenga bhaibheri ndobadza mogo buruka mweya unoyera buruka mweya unoyera buruka mani mweya unoyera asa usikundinzwa mira ndoshedzera life yangu ingano tsuro nagudo hanzi guta kushanda pandina nungo
pata ndina rusununguko ndorarama life yakachipa fan kazupko ndongogarika ndakarara ndikavhura maziso zvaparara ndakutodzokera futi mutara kuedza kusunganidza ndisafe nenzara ndotoshira wokufara sine kuda kwenhama kusekerera ndonyara ndoziva zvinombonfita zvandoita asi ndongoti chero zvazvaita ndopandomixa breakers neskippers ndendatsikirirwa nesitchers ndotumirwa mepo nemawitchers ndosaka ndisingarare mumba deepers buruka mweya unoyera mukandifuratira pangu papera mai maria musande nhasi ndakadhakwa chechi ndouya sande buruka mweya unoyera ndichakone kufamba satana nzembera ada ndigare netsvinonge chikorobo pane kuverenga bhaibheri ndopadza moko buruka mweya unoyera buruka mweya unoyera buruka mweya unoyera oyo I saw the thing set. Yeah, man. mawana I think phone yedu yaita zvazvo black zvamusambotaura zvazvo but still pamwe patinombokurukura chizopedza kutaura I'm sure kuti inogona nge yabo otherwise wagwan Easy brother mutaze atise maworks ayo maworks bo ndode kupisa maworks zvekudaro apa iskwatobva kuna kana maswimming pool saka sati chikopukuta aiwa abo anyway mdaraka maybe kuna vamwe vanhu ama2k wapfana vanyowana kuuya muzvino vanga vasingakuzivei vamugona kuudza kuti anombonzi yozi ndiani just a short background. Okay ini ndinonzi alright Kennedy Simbanegavi ndozita rangu chairo Alright. then remanyawi yours wenyu but ama2k onoti ama2k manje hatondikete zvekutoti in fact havatozive vanhu vakawanda vetime yedu isusu zochero kada kuexplaina kuti alright so anogona kurasika anokwasasanzwisisa Alright. but vakaziva kuti yours wenyu aiwa chingoziva ngoti yours wenyu. Alright. Yours tiri papa ndika ini ndokuziva from long time mangoma makaimba ndifuna mamwe acho tinorelate nawo vanhu vazhinji vari kuona panano but yours apera chii chikunetsa ukona inoitika Sparks iwa unyebe manje yours akapera ende haunyebe utori right. Alright. But manje pakupera kwangu inini hakuzi kupera kwakuti handichagone kuimba kana kuti handichagone kunyora waiza ndakasvika pakuboikana nedhiri. Alright. Waiza ndakasvika pakuboikana nedhiri wona Sparks ukona isusu patime yatakaimba nditi like inini ndingati my first breakthrough was 2009. Alright. If you remember video yainzi akaka yeah, man. akaka that was like the first video yaibuda vanhu vakashama yemuno muZimbabwe wekeda because patime iyo ndo paipisa vana tip drill vaivaye vana disco inferno waiza ndandanorwa akaskirikako kuno kuZimbabwe saka ukona chinhu chekuti chakataurika zvekudaro waiza that was 2009 handiti chinhu chataurika nakana kuita kana 10 cents nechinhu ichocho waiza ndikati aiwa is danger mira ndirambe ndichipusha masini waiza edza ndirambe ndichipusha maworks then patime yacho iyoyo ndanga ndakasainwa naLeonard Mapfumo naJoe Machingura kunonzi kuHeshim Fish. I remember that waibata record label. Yeah, saka ndokurekoda then I think the next song yakazonopisa it was 2012 pandakanoita ameno zvinoita rudo. Ameno zvinoita rudo ameno waiza 2012 anditi ndobva papisa ameno zvinoita rudo ndobva papisa futi kukunakidza naShinzo ini ndoda kunakidza ini ani waiza ndapanopisa vana madhuwe wangu vanatofarata kutasadza chichihole pating ari time ichifamba futi ndo pakazoitika vana tasangana zvidhakwa saka uone yakanoitika kuti ndizoboikana nedhiri manje ndakandotarisa baba kuti ndagadzira mabenga akawanda stereki ukubata yandotaura ndagadzira mabenga akawanda mundara but ukona livit yangu haisi kuenderana nezvandakagadzira nemaworks ukubata yandotaura pachiona manje the most interesting part manje ndeyekuti I only realized pamashure ipapapa waiza kuti maizokona kuti problem ndini waiza pauti ukona kana uchirwa maworks pepe usagaire kuti iweweka
Mwari achanokuunleashira blessing patime yauri kuda iweyo ubatira ndaura plus ini ndatozosiya dhiri ndati dhiri riri kundiboya ndatozotanga kutozona kuti ndatori pama one ways because tumwe tumari tondaitosaiza nchiti hatuna basa ndatanga kuona kuti aiwa ona pepe ndaitoita kapepe ndaitopaita waiziya tutara saka pakunopera papa saka ndo maperero acho akaitawo nyaya ati makapera because mavakasiya dhiri ndakaboyekana nedhiri ndakaboyekana plus ndobva ndatanga kurwa madrugs chichiwaiziya bozi ukona patime yatakaita tasangana zvidhaka victim yemadrugs drug abuse big time ndara saka makazobuda sei mere madrugs apo one yaitika yaito mvenge zomugidho mudara bozi kona inonoitika nemadrugs ndeyekuti chi ore ndachida kukudza pakatangira nyaya yacho kuti ndakazopinda sei madrugs ukona zvinonoitika nemusic pane paipe kuti paunowana hype paipai handiti uchitaurika nevanhu uchirirarira chichiwaiziya unonoita shamwari nyowani futi ubata dzine mahabhitsiwo adzo ubata ndokutaura ende vanhu kazhinji kacho vanhu vanenge vaine zvikwanisiro zvakawanda kupfuura zvani zvako iwewe saka ifaindi kuti kutamba kwenyu kuti kunakidze ka unogumzira wakutora futi kaunhu kake iye kuti unyatsoblenda neushamwari saka ukona inini pekutanga paye ndakatonotambawo chi nevairowa brongo waiziva ndatozoti maemera mbotesta siniri waiziva ndotaura unongochifarisa futi plus ndandiri mufana futi patime yacho uri kuona sparks andu unodaenda kana brongo racho uri kunakidza waiziva saka kuna zvinonoitika uchitanga kurowa pepe unononakirwa nechi nemavolumes mashomani but the more you go unoramba uchida chi unenge wakuda intake yako inoita ichikwira waiziva potozosvika time yekuti brongo iroro alone harichanyatsokubata zvauri kuda iwewe pakutoda brongo plus kadanda uvona kuti brongo nekadanda waiziva wozosvika pekuti but maya futi zvichanyatsondidhaka sparks unoziva kuti inini ndakanorowa kunosvikira kulevel rekuzonorwa mapiritsi emapenzi baba anonzi mangemba ayaya ndakamarowa baba big time komutoriro aiwa mutoriro maya mutoriro wanga usiko mazuva iwayo mutoriro wanga usiko waiziva because inini ndakaabuse madrugs since 2014 15 16 ndo pandakazobuda muchino waiziva ndawonda sparks zvokuti ukona kuti chi ndandaonda zvokuti munhu akaudzonzi zvoni ona mufesi wangu andinayo uyu ndiye yozi munakana kuramba kuti ayo asiri yoyozi munaitozika baba kuti iwe ndita ndabva kumusha here ukaita ndiziye yozi here sa makazobuda sei madrugs chakazonoitika ndechekudayo so sparks waiziva ndine uncles yangu inini ndo he's the one that I regard as my father waiziva because iningesha yangu is late saka ndo like musara pavana sort of saka patime yese ndaita izvi ndasingachagare padeneni ndanda kutogarawo kwangu ndega waiziva because ndiri muraundi rangu kandikuita zvandiri kuita izvi pandakatotanga kutoti izvo ndakwanisa kumbotanga kubata tumari waiziva nemusic ndaona kuti hazvichaenderana kuuya padheni letu uchidawo nekudayo saka beta ndositana kwangu ndega saka pesi pandakatozopinda madrugs nekuita sei ndanda kutositana ndiri ndega saka zvakazosvika panhu pari serious zvokuti zvakutaurika kana zvokuti kana paintaneti zviri kunowanika ubatira ndozvo zvokuti angozi yangu zvakabva zvasvikawo kwairi kunzi mukomana so waiketa ndobva iyo kuti indiriche futi patime iyoyo handisi kubatika zvekudaro bhozi kuona munhu wemadrugs kana foni chaiyo unogona kutosvika pakutoti hausina foni wakutoshandisa ye mufesi wako ndotirikutazive madrug addicts esaina mafoni havana mafoni you know why bhozi mudara mari haibatike every day but then madrugs anenge achida kurohwa every day hamene kana wapanzwisisa mari haibatike every day but madrugs ada kurohwa every day saka iwo uchiita medzi dzako iwo kuti saka munhu anorohwa madrugs waiziva kana masina ari kurohwa achida kurohwa every day iye mari yacho asingaiwane every day do you expect kuti munhu iye unomona ine chinhu chinobatika in life aiwa hapana anenge toba ona magrazi aya mutengesa sa munambosvika pakubera ama yekutsara nosvika pakutsara mudara and I'll tell you why ndisina kukwanisa kusvika pakutsara waiziva
inini besides mafriends andiri kuti manyowana angava kundiitisa nezvimwe zvinhu zvandisingadzise nekudai nekudai, still ndanga ndine futi imwe support system yemafesi angu chaiwo ari loyal kwandiri zvekudaro. Waiziya the likes of Shinzo wewe waiziya ndotaura patime iyoyo futi aito munhu wekutoti akatosvika pakuti ndiyanga kundibhadharira rent kuna lenders vangu inini ukubata ndotaura kutoti ndichiketa kainini aiwa katoka dhiri kake ona lenders akaka waiziya pekuti hama yasituchi mari mkomana waiziya ubata ndotaura then pakutsara woda ndikudze kuti sendi anisikazotsari ndaitiwo futi nevamwe vanhu kuti vanokwanisa kutondibheka futi financially sort of zvekuti kwete kuzotiwo kamari kekuti ndo katonzi ndo upenyu but handinokwanisa kusvika papressure yekuti ndakuba ubata ndotaura bcause chinozoitisa kuti ubewewo Sparks inyaya yekutoti utori pazero enda utorina munhu anokwanisa nokucheuka waibata ndotaura papa zvikatoita kunge kurema ndaigona kungoenda kudhendo vandangononyepa kuti nyaya tondinonyepa ndotobvawo ndinechi ndine kamusho kangu chichichi waibata ndotaura but aiwa omwe atinombosvika pakurova omwe ndanoita kuti hauna kuba but takambonzwa maallegation yekuti makaba song yekuti madhuwe yemadhuwe yakaemba na Trevor alright ukona yakanoitika pasong yaya inonzi madhuwe wangu song yaya haina kubiwa waibata alright iwo pawakanzwa kuti yakabiwa painzi ndini ndakaba song kana ndi Trevor akaba song painzi ndini ndakatsara song anditi song iri kuimbwa chorus nani na Trevor Donga anditi saka now Sparks ndauti uone sichaziriri pari kutwa song inonzi madhuwe wangu. Song iyi yainofeature mwemfesi so anditi ainzi Pringo anditi nanhasi anonzi Pringo bosi haana kufa saka Pringo bindure aiwa ma Pringo spice ndimwe Pringo vatori Pringo aiwa vatori ve kitas vatoshanda kubhenki chichi waiziya saka now zvakadaro manje inini futi ndikunowanikwa ndiri kunoiswa futi pachi pasame song waiziya song yarekodwa iri Pringo featuring Trevor and yours ukuibata inini ndanoisa vhesi rangu ndadeliver rakazvo ipapo handikuona ndepenyu madhuve pindai zvenyu taurai zvamunoda kokutya ndiri paside penyu waiziya ndadeliver zveipapo Trevor chorus akarova zveipapo mfesi vhesi rake manje harisi kukwana ipapo but song iyi chorus yanyorwa nani naTrevor Dongo instrumental rakagadzirwa naLazy T ubata ndotaura kustudio kwarekodwa song kuyeshi mfeshi kwandakasainwa kwekwe at that time handiti papazononzi manje boys song iyi iri kunakidza chorus nevhesi rayozi rimukomana harisi kuita se harisi kunyatsoita zvakanaka waiziya mukomana atipirwa nyaya nemabhosi estudio ona wangu una kuti sini rako harisi kunyatsosaunda vhesi rako iri waiziya toita sei waigeta bhosi tachingofila kungoti maya nyaya yakatoipirwa tachifila kuti iwochi sini richichinja vhesi waiziya kana udaiodai yakasvita ama vhesi andichinja chichi ndorandikutodai ndorandikufila waiziya ndobva zongononzi alright saka mira tichiita remix yesong futi then iwewo panapa wakwanisa kurekodha mamwe masongs 2 for mahara uibata nyaya iyoyo ngomana nomva nobvuma dhiri saka iya yakanonzi remix ndo yanga yainini nani naTrevor ubata yandotaura yandiri inini naTrevor yaya ndo iri kunzi remix but zvadaro masongs aya akatoenda ese ari 2 kuredio madays Sparks yonoziya 2012 the only way yekumarketa music was through radio waibata then wozvepiracy chichichi waiziya masini ndo vatoenda kuradio. I think it was a compilation or something raitone mamwe masongs but yake haina kunorira ndo panorira iyi unzisa yarira saka iwo Sparks jutinguti aizokwanisa kufamba muroad mese tichitaura vanhu kuti iyaya muri kutofuka kuti original songs iyaya itori remix iyaya kubata ndotaura chimondaira kaSparks uza chinhu chapisa chatoenda kaichichi waiziya ndotaura iye yake ari kuti ndiyo chai iye ndiyakutozobuda achiti mayoza andibira sini rangu aunoziva kuti patime iyoyo futi ndopandikudza 2012 ndopandatanga kureleasa mabhenga akawanda baba uzvisa saka obviously mfesi wo pamwe anga kugaya omusoro make ndokwanisa kuita se kuraida wave run nayozi waiziya unokuketa inongoitika magitari yekuti iwe ukapisa iwo ndikatanga kutojungana neyo ndoti iwo wakanditsara song yangu yo nenowana wakutoti
koi ndoupi 50 plus ubata but G vakazonowanza pakungoprata havana kuzorova maworks bozini patime yaitu taura zvokuti akabirwa song ndakagadzira mabenga mangani patime yacho iyoyo 2012 alone ndandine 4 mabenga mumachats alright angatori mutop yave top 50 top 100 here yepapower FM yaitwa mazuva I think top 50 mino waibatira ndotaura but munhu achitaura zvokuti ndaba one song alright yozi pane takamonzwa amati ndo madrugs anga makurova ikati takamonzwa kuti yozi akupenga alpha 2 ukona chisparks kupenga handizoziva kuti ndaipenga here bcause ukona behavior yemadrugs mndaraka iwona uchitofunga zvauri kuita ndizvozvo but vanhu vari kukuona ndo vari kuona kuti aiwa iyi behavior ichi haiko waisiya saka inini alone ka handikwanisa kuti nditi ndaipenga here kana ndaisapenga but ndikwanisa kuti madrugs hazibo mwangoisiya madrugs hazibo aiwa ngatite zvimwe but haikoko ngatisasvikepo isi hazibo masina madrugs ndo akatondivhiringira kereya yangu yese anzombomananga kurasa nyaya chaizvo aiwa nyaya ndaitorasa zveipapo zvekutoti ukona ndakatozosvika pakutoti hapana producer wandiri kunzwisisana naye I think ndozvimwe zvakazoita kuti kadhiri kacho kazonondibhowa waiziya ndotaura handichanzwisisani nevanhu ndatoo paranoid waiziya ndotaura iyo ndichitaura newe nini ndiri kugaya kuti pane zvawataurewo ndeichiti sei asina kutaura zvakati alright saka hatichatonzwisisane paipa hando pakuzorasa nyaya kwaizoitika yobva yatongeka kwakumhanya mushini but aha zviriko ichikudza zvinhu zvinhu zviri mastreets ichikudza imo alright but ndimwe nyaya inogara ichindinetsa ndakanzwa masongs akawanda Soldier Love and Soldier Love anenge anatokusimbisa masong anenge 3 nge4 handoziya inini kwawai musina mboita collabo kama kwenyu naSoldier Love vanga wamira sei kuti anenge achikusimbisa but hamusana mbonzwa collabo ukama kwenyu vanga wamira sei una Soldier Love alright naSauro awa Sauro angari wangu bozi Sauro ukona tichotanga kusainwa kuHeshim Fish Sauro was one of my artists futa akasainwa at that same time alright pakasainwa inini Shinzo Sauro Killer T nemwe mfeso wanga inonzi BG so iri pafuti but angene mari Heshim Fish munhu munhu atingati munhu ana mari kabhozi kona munhu achitokwanisa kutoti bhozi patakasainwa ipapo unozwa kuti gore ripi it was 2007 alright unzvisa 2007 saka imagine kuti pa 2007 baba zvinhu zvaidhura zvakaita sei but utaura munhu angatori neequipment Heshim Fish haasi munhu one Heshim Fish angari Leonard Mapfumo naJoe Machinguri saka 2007 iwe wakatarisa liyo Leonard Mapfumo uri kumuziya kayo 2007 chikayo ndikumuziya Leonard Mapfumo ona saka background ritoripo because kana uchikwanisa ita setup muna 2007 wotoita recording studio yako wotosaina wapfana wekuti ndova underwing rako iwewe lunch inodya wapfana kana uri kustudio ndiwo uri kukwepa ubatana ndotaura mabhasfare yawo ndiwo uri kuvagira everyday ende totaura 2007 saka aiwa akamariwoke kudai nekudai kakaripo saka now back to question yako yekuti Sauro waya aizondisimbisa saka ukuona kuti kubva ushamwari hwedu nechichi nelinkop since 2007 then time yozonofamba kudai so iyo tozoitawo yaari kuita abva kuheshi nini tichiri kuheshi kuya iyo bva uzonoputika wari kwaariwo ikoko inondiri kuya but still link ringoripo totombosangana todai saka chakazoita mukomana azondiimba I think inyaya yokuti mukomana wafuta ainakirwawo nevibe rangu sekunakirwa kwandaitawo nevibe rake ubata ndotaura plus at some point akazotanga kudhakuone zvinhu zvakafanana mama kazolinga nokulinga pamakolabo manje yaitika naSauro taikona kuti tichitorwa song Fire King atori nemangoma edu akawanda iwo Fire King kana wakatarisa izvi zvinhu zvandikutaura nezvazvo izvi shamwari inda kuda mangoma aya ndimapedzise ndiri ndega haisi danger inganzi dangerous sparks bose izvo nemukomana tichirwa ngoma tine 2 mangoma nemukomana asina kubuda but ainosarira pakati mangoma aya waiziya aminoti why pamwe zvaisafangwa kuitikawo patime iyoyo here kana kuti handiziye webara but makatombotraya takatomboedza
takatobwedza sana shinzo makazowana kweshimfeshe kana mamagara omene kukhama wenyanga minawo aiwa muna makolabo futi jawi kana shinzo shinzo ka same areas kakwaifiridzika kamudare alright kwaifiridzi same areas uona kuti kapatani kacho here ukasvika apapo wasvika padheni pana yozi ukasvika apapo wapadheni pana shinzo ukatenda nekuseri uko wapadheni pana Trevor Dongo ukaenda nekuseri kwacho unolinka kwa King Shadi ukadaiwa kuextra large ubatana ndutaura alright saka ubata kaweb kacho ingori same areas saka tatatongogara tichitongolinka besides ndogara Junior King andi Junior King iwo ndinogara kumweyo ina handisi yangu Junior King ndanakusa kutara naye like every day sukudaro but sakazoshaya chichakaitika na Junior King ukona Sparks zvimwe zvinhu ndikada kuti nditaure nezvazvo inini pasina kana family member yakambobuda ichitaura nezvazvo waiziva ndendaita kunge ndamhanyira kumberi nyaya dzevanhu pamwe iwo they prefer kuti hazvifange kutaurwa nezvazvo anoziva kuti Junior King mufana waKing Shadi ndezati wangori ukama muzukuru wake chaichai waiziva mwana wesister yake saka I think inini ndikada kudisclose kuti chakaitika kuna Junior King so inenge itori disrespect even kuna King Shadi nefamily yavo but rest in peace Junior King ndarwadziwa King but ndakashaya munhu akandiudza kuti chichaitika kwaari waisi angangori rest in peace but semunhu wandaimbolinga naye kuona hazvizoite kuti ndingonzwa kuti munhu ashayika then ovongodhama hapana munhu akasandudzawo kuti chichaitika I think ungonazondudza ako behind ona munhu wauya munhu wekuti ndaitolinga naye even King Shadi knows kuti tailinga naye naskwanda chichi muna maexercise aitwa tailinga waisiya angari mufana bo but pakachakazotika nje kuti pakazi ngitane time woti sinambotaura padaita music ndo pananyanyobatika panambosiya zvemusic then communication anu akawanda aita zvemusic because taisanganiswa nemusic break saka ndizoziva kuti chichakaitika but it's okay unozondiudza so saka wakaita nyaya Shinzo man saka ukona andonga uchiti chii chakazoisa tiite makolabo akawanda nechichi saka through ati kuti agara mufeso wangu from areas same areas kudai nekudaiwo you find kuti time yakawanda tinenge tritese waibata ntaura of which patime iyoyo manje andinoziva kuti Zim Danso ndo yaitopengesa vanhu zvekudaro 2012 yeah, true uona 2012 2013 zvichitodaiwo zvakadaiwo Zim Danso ndo chachatori chinhu chacho waiziva saka you find kuti nditori nemarecords andaitoitawo inini waiziva asi tori naShinzo mukati waiziva vana madhuwe vangu wewe waibata vana kubva kuchamurudo yandakaita naSani Makalima naLaziti anditi nemamwewo but ayaya andakaita naShinzo ndo ainonyanyopisa because patime yacho pari kupisa Zim Danso plus chaizotisa kuti tirambe tichingorekuta tese ndonyaya yekuti tiri kugara tiri tese futi waiziva saka pamwe pacho anotogona kunge achitoita rake ngoma utongoti patogona kuti chiyozi ukapinda pama1 manje pamfanangu waiziva tikuti apataura zvo dai ndatojabhera ndatopa chinhu waiziva ndaura saka ndomaitikira ita zvinhu ndona itoita abos akawanda kana nene anogonawo maverenga right but imimi ndara isu takata satabe style yamaita style and pattern yamaita maitobuda kuti muri muno hip hop ndiyo yandika yamunoimba but hip hop yakazonogwena chino yazonoputika futi kumberi then yoza tichamuone takuona wapfana ndova kutofamba nechino yoza angatosiya music here kana kuti ipapapo zvakamira sei why yoza asi kufambidzana netime good question wagona Stereo Sparks ukona zvandiri kutaura kuti paipai inini ndazonoharaswa nemusic ndo ndazonodhama I think ndakanodhama around 2016 waiziva zvekutomboti zvinhu waibata 16 17 18 19 ndo panakatanga but maya waiziva mira nimbodzokera studio footage model but you find kuti patime iyoyo futi handichakwanisi kuita zvandaimboita before so ndinodedicate 100% time yangu kumusic ubata ntaura bozo tombobuda muraundi iwo ambobuda muraundi kaSparks you know what happens ukambobuda muraundi paruda kuti unodzoka muraundi baba paruti unovhura door patune vamwe vanhu vakuti occupy room futi ini manje ndakaita manje ndakazodzoka muraundi zvanga ndiri ndiri manager waskwanda tichiita zvemusic yesese ndakazondopinda mune rimwe round yataariri which is very smart sandibesando aiwa makaipa mudati makaipa
saka ukaona kuti hip hop yazononzi yapisa zvekudaro waiziya hakuzi kuti zvoni ukaona vacho vakatono vanenge vachitopisa vari kutorwa hip hop veve usavasaizeka hasi matsaka kunzi munhu anzi ari kupisa Sparks unzisa zvotava munhu ari kushanda we andizoita kumatsaga ano ndingotaura like waiziya zvenyaya kungoti mayas ukaona munhu achipisa paipai akatoipa saka ukaona chinonosiyanisa mabusiness why yours pacho pahip hop asina unoita unga akupisawo zvelevel iroro ubari andaura ndopaipai kuti Sparks togona kunge tine matalk shop ari panext nepanext but you know kuti masales angu inini neako hafanani ende zvinosiyaniswa nezvinhu zvakawanda zvogona kusiyaniswa netime chaichaiyo yaunovhura talk shop yako iwo kuti makuseniwo anoza kuti areas kutori nevanhu vanovhura talk shop na6 as early as 6 kuita mumwe anoti ai ndoda kumbonyatsorara ndozovhura yangu kana na8 kana na9 badandaura kwakudziya you find masales aite se afanani saka ukona yours manje I think chakaitisa kuti yours asapise futi pahip hop ipapapa kana kuti why asiri kupisa inyaya yekuti pamwe handisi kutoshanda mashandiro ari kuita chi pafanira uri kupisa ubadandaura as much as I might think kuti alright I'm doing my best but probably pane tumwe tumabox tusiri kutikwa ubadandaura mudara because times have changed ukona isusu patakaimba isusu taingoziva ngoti song unofanirwa kuitora uendesa kuradio oenda kuma-interviews paZBC paipai waiziya kana once wangonzi izvoni wakatoipa watoipa but konoona zvasiyana Sparks mwangu mufana angu naita mbiri nefone yake chaichai waiziya bcause ari kugara achifirima tuntu wake achitudai waiziya then pozitowo imwe age yekuti kuona Sparks waane mhuri kachichi papa chawo chakwanise kuswera uri chi iyo age yakatrene auchakwanise kutraina muchimboita zvinhu zvekuti mungoita give aiwa uchada give kabudara chinhu chese chakungogairwa gauro waiziya chinhu chese chakutongogairwa kana pasina mari aya mira timbostaba waiziya but still iri kuitika itori bo hip hop kwete kuti payakarira ikapisa ukati payakarira ikapisa ntonge izvezvi haisi kupisa hip hop iri kupisa baba but yadzikira alright iyo reason yauri kuti hip hop yadzikira ndechiyo reason yako iri papa because unoziva kuti just last year if not last year it's last year but one paitaurwa futi zvokuti zimdanzo yadzikira kana kuti zimdanzo yapera exactly ubata saka iwe what do you mean kana uchiti pauri kuti iyo zvone yadzikira chichinja pahip hop right ini ndandobelieve kazhinji ndichipisa number one inofanira kunge ndichiproducer manew artist akawanda andika manew artist number two when it comes to nyaya dzemanumbers even on YouTube unotoona kuti ano tatine masongs ehip hop about 20 anga ari mutop 20 yematrends payoutube now tine 5 now tine 2 saka zvotaura kuti izvoni hip hop yadzikira here zvezati yadzikira aiwa maya ukuona kuti chinoitika hip hop haina kudzikira inyaya yekungoti makey players wanga uchiketa iwewe waiziya pane pawakangoitawo kuti mamistakes so waiziya ndotaura yadzikira kutoti iyo yakadzikira bcause ukatarisa iwo zvakafanana nezvi so handiti mufana wedu wenhingirina anonzani mufana anonzani Mickey Black akaipa kamufano zvaizvezvi chaizvo zvaumunzwa here mufano ukuona zvandikutaura ndikubata zvandiri kutaura but iwe uri kubata zvandiri kutaura ndikuibata kuti makey players awajaira kuona iwewe uchiti aya ndo mamain actors echino ayaya hausi kumaona zvekudaro but kuona zvinhu zvacho zviri pa2 Sparks pamwe pacho unozva kune mumwe munhu woti unokwanisa kuti akunzi Runner Rules mukumuziva Runner Rules ukuona zvandiri kutaura Runner Rules ari kuita zvinhu kamufano yaya akaipa ari kuita zvinhu saka ndozvanditaura kuti iwo pamwe wanga wajaira vanhu vako wajaira kuona iwewe but vanhuwo pamwe reason why vasiri kutopusha futi music zvekudaro pamwe watori occupied nezvimwe because you know kuti munhu akanopisa pamwe pacho anotanga kunowandirwa futi nezvekuita mashows what pamwe vanotanga kutovhura mabusiness otanga kuita sei saka iyoyo iko zvinoda kuti after interview uende payoutube munotsvaga kuti vapfana vangani vanyowani kuhip hop vari kutopaita no I don't need kuti ndipinde bese kuwatsvaga anokuti vanhu vari kwakutsaya kuzofanira kutsvaga but music andika kana ichipisa nthu inofanira kunge ichiteera mumota dzedu aiwa Sparks wamunhu wokudhara
music haichapise zvemazuva emabhodislam reading aya zvekuti zvinhu unozinzwa makombi unoda kuzinzwa kuchichichi iko zvino mudhara kune mupana anogona kutopisa zvokusvika kana pakutovaka imba song yake isina kusvika kumba kwenyu bhozi ari kuita mari online let's be honest online ati tetiripo online but let's be honest pana mfana anonzi Nash akabva kuita collab naNyasha David unerudzira gare he's a very good friend of mine ungezambezi ukona song masong ekuti vanomarekodha ndika wotongo promota zvavo vachipusha but inosvika imwe time yekuti song inonoka pato pangu kuti gogogo zvinoitika but kana song inosvika pakunoka pafoni pangu apa kuti ini ndikupisa panozati I think ndo mentality yatinofanira kugadzirisa muZimbabwe yekungofunga ngoti zvoni kuti zvinzi munhu anogona waiziya kana kuti zvinzi munhu ari kushanda masongs ake nganoke padope isati kuti kugona kutoya kupisa vari nelevel kugona vanonge vachigona mira kuti pedze nyaya iyi ivo vantu vataura zvarana rules tikubvumirana iri kuti rana rules ari kupisa kana inini manje ini pandomisa rana rules ini ndomisa but the next big thing wabata metajo ndikuziva kuti asati apisa zvaanofanira kuita mufana yaya ende ini ndobhelievha maari zvelevel kuti ndikutofungidza kuti zvogona kuva easy for him kuenda international than mamwe maartist angatagara tinawo talent pattern yake nchichichi but ukuona zvayakaita futi vanaruzacho Sparks muZimbabwe tine mapodcast mangani mapodcast andoziva muno muZimbabwe mune 3 aunoziva iwewe mune 300 ngatichingomira tichingoti mune 3 but unoziva kuti pa3 wawo unotaura kuti Zimbabwe inoona yese ari 3 no but pana anopisa achingodaira wati 3 anopisa wataura iwo ukati pane 3 anopisa ndozvandiri kuti Zimbabwe iri kuona ese ari 3 wayo here kuti everyone but everyone watching I think nyaya izoti everyone but majority wabata message kuti majority obviously katataura nyaya dzepodcasting kutaura zva DJ Sparks kutaura zva Ola kutaura zva Danny J ungofana rokuti saya but ndo mapodcast manyama bo ikweto tikuda kubvisa credit yevamwe vanobvisa in your view kuti podcast yako iwewe yaningi neyaningi ndo ari kupisa nditi ari 3 ndo zvandati inini Sparks you know kuti kune mumwe wekutoti akatonzwa zvekuti podcast ya DJ Sparks angonoda kutora dai Sparks yo asati asvika ndokufenda ona zvoitinzwa Murapeze point yangu anotodza Sparks ya Sparks asati asvika kokotito mwana kachokutora iwe Sparks ndiane hora usotombona nemabhepa achimaitisa 360 achidai waiziya ndikutora kunoona ndoda zvinhu zviya zva Sparks vakatosikirwa zvinhu zvazvo but zvinhu zvazvo haunozvioni kupodcast ya uya but vanhu vekwa uya futi vananga vachitoti aiwa uyu ndiane hora ubaterera ndotaura saka kunonzi kupisa mudharaka inini mafungiro angu chinonzi kupisa inyaya yekuti uri kupisira ani ende uri kupisira kupi kutonzi wapisira munhu wese there is no such thing obvious akuna zvinhu zvakadaro ndiza song yaunototi hit song kune mumwe munhu kutoti katorera paredio pake anodzima utodhimura but katichidhila nezvinhu nevanhu vakawanda yours toita kuita samajority kuti waindati Sparks anopisa waindati Ola anopisa waindati Danny anopisa go and check the numbers waiziya numbers don't lie zvasiyana pamunguva yekutaura kuti maingonosiya music yenyu kuredhiyo hauzivi kuti yaonekwa vanhu vangana unozoziya kainonovhoterwa kaSparks kakona machatsa aya akasingapindike zvechishiri wanga uripo iwo usataura kunge wakanzwa nyaya idzodzo wanga uripo uredio wainguririka here ukunzwa ndi kutaura nganditaura nyaya dzekuti asati apinda machatsa kuti music yangoridzwa andikuona haukwanisi kuzocheka kuti yaridzwa vanhu vangani varidza njichi but now internet andika uchibva kuona iwewe the next person akutoona kuti pana amboona you understand so when it comes to nyaya dzemanumbers and mapodcast ari kupisa ina handisi kuramba ini Sparks nyaya yedu panharo dzangu ndepekunzi zvoni kuti zvinzi hip-hop haisi kupisa zvakafanira kuona chini kuna nasikandanifarire waiziya but pandogadzira video rinenge richipisa nyange munhu asingandifarira asingandifollowe anonzi wambonzwa here uombe yavhurwa naSparks kana kuti chibaba mambonzwa here uombe yavhurwa naOla
waise message pane mwe content yatinotopa isusu vanogara notifollowa kozoti imwe content yatinotoita yekuti inotosvika even kuna vasingatifarire totoziva kuti nyangwe munhu asingatifarire aiona kudzidza kupere kudzidza kupere ana Sparks ingatoswererwa ukakusera pakwana uri right Sparks uri right but mudara inini hanguka ndinokushwira zvakanaka because ndozvati munogona ende munorova maworks ari kubuda here izvezvo maworks ari kubuda Sparks kuona nditori nemamwe masina angu atoripo paYouTube waisa ekuti ukatonosechawo kuti yours wenyu unotoona paitoni zvimwe 3-4-5 masina atoripo but iko zvino zvandanchikudza nchi times have changed times have changed saka ukona I can't believe kuti ndotaura zvandataura izvi alright ola times have changed anditi times dzachinja kudaro baba kwane vanhu futi vanofanira kunge uchikwanisa kutamba navo kuti zvinhu zvako zvinyatsoita sei zviite ukona ndaura but manje vakawanda vacho vanenge vachida vanokwanisa kuti zvinhu zviite chaizvo waiziva ndovaya vana ola manje nana sorry ndasikada kuti ola ndachida ndowana Sparks indotaura zvemunhu ndakatarisana naye ndo zvana ola mira ngatibotaura zvaSparks positogona kuti ola then we rub him the wrong way ngataure zvako iwewe vanhu iko zvino vanhu vacho vanokwanisa kuti zvinhu zviende ndo vakaita kunge imimi wana Sparks nokuti unenge uchiti maya ukuona uchikupisa hatikona izezi neifa kunge ndichipisa because the podcast yangu inofanira kupisa waiza saka inini ndisiri kupisa manje iwe nyaya yekuti uri mufeso wangu kubva kudhara kaio ndosaka ndiri papodcast yako otherwise daitanda kuenda kana kune ningirikini waiza hadaikona tonotaurira chirungu chandisinganzwisise ndongoti reason by waiza ona zvinoitika panyaya yetransition chandakaona inini pastera yacho ndechekuti zvoni tose tofanira kuziva kuti kune new blood exactly andikuona tofanira kuziva kuti zvinhu zvinochinja pane zvinonzi time and season but kuti ukwanise kubuda museason yako uchipinda mune imwe season panoda wisdom andikuona pada wisdom nekureada nekuunderstanda nekutanga tanga watounderstanda kuti ava vapfana ava vakatopenga andikunzwa kwete kuti iwe urambe uchifunga maraimiro amaita kudhara pano wapfana kuti andiniona munondotosimba bro utoratano but mfana uyu kayo ndozvikudiwa negeneration yake when Diana say anocollaborate right wafunga kuti nyudza wafunga kuti nyudza yawakuda kupisa no ola mira no this is DJ Sparks inzwa Sparks bo tanzwisana panyaya yekuti totaura you are right ndosandakudza Sparks ngati inini vafana vaya vakaipa ya handiziri ndatotanga kutaura nyaya iyoyo but mamucollaborate nevafana muchingofunga kucollaborate nasani makalima na Trevor Dongo nanani collaborate nevafana vari kuuya ona Sparks unoziva kuti wafana uri kuti ndicollaborate nawe iwawo ndo vamwe vafana vasingatondiziye vanonge uchitaura vamwe vacho bcause vamwe vacho vakazvarwa 2005 saka kana akazvarwa 2005 ini ndo andapisa 2009 2012 makore mangani ipapo no pane time yakambobvisa ziso kuvafana vaya vaya ukona isusu zvatinoita pane time yandakabvisa ziso kuvafana vari kusimuka I mean this one dati ubate point yangu zvafana ndikuona kana chinge ndiri pamhepo andikuona ndichita ndikuita inini andiri content creator ndiri podcaster ndinatanga sikatomboita zvepodcasting but ndinofanira kunge ndakatarisa nekuonera kuza kuti zvizvi chaya next chii chaitika next right wafanira kuenda nani wafanira nepatani ipawo chinzwa wafanira wacho ndanani wabata message Sparks dakutaurira inini unoziva kuti patori nemumwe akazonopisa akatopisa zvekudaro mfana yeye nanhasi ndotomurigada as mfana wangu ukunzwisa mfana yeye jamani inini ndichi ukunzwa inini Sparks patime yangu ndichipisa inini mfana yeye aikwira kombi kubva kumaraini kwavo kumfakoso achiuya areas rangu kwaifiridziko ukunzwa zvandotaura kuzodheni kwangu inini kuzondinzwisa mabhazi ake nechichi patime yacho hasi kutokwanisa kurekoda nekuita sei ukunzwisa mfano ndikatomuintroduce kuvanhu kwaitodaiwa maproducer atomubuka kuti aiwa mfana asiwe ipapo
but ndichitomubelieve chinoti mufana iye akazonopisa zvimakore zvakazoteera waiziya ndotaura apisa baba ndakazonomuti ko mufana wangu ndine kaidea kangu kandinako waiziya hatikwanisi kumboti timborwa 1 here waiziya jamani ndati ndinenge ndakaita 2 months waiziya ndichimutsvaka mufana wangu obva kudza amai mukoma wangu ndondo ari tichadada sanozosvika pakuti unozonoona kuti already asitiuchi asikubuda uona Sparks akusi kuti nandi kutoita makolabo ka nevacho vafana kutaura vakaipa waisa ndotoda but pamwe pacho Sparks unoziva kuti mudara munotsomana kukwidza gomo nekudzika yos mari kuti zvinoitika zvafane panguva yandiri pama1 inini andikuona ukangondipo sando ukangondiudza ukandiintroduce munhu inbox then bro but you have to endorse me pamberi pevanhu so that ukama hwedu unozikana nevanhu vakawanda kuti yours ari kundiindosa. You understand? Let me tell you this. That uende pa page rangu inini rakanzi yours wenyu Kennedy ukuziza yours wenyu Kennedy ndo page rangu inini kuti unotarisa kuti wapfana vangani vaunotona vandotoposta kuti aiwa uyu mfana ane mawani mfana waiziya uyu mfana ihora we uziza zvandotaura jamani ina tell you kuti pa time yangu inini ndoka ma artist antosvika kana 5-6 andakabatsira inini pa time yangu inini ukuziza kuti vanhu ivavo vandiri kutaurira hapatona kana 1 wavo andakambonzwa achizvitaura pamberi pevanhu kusara kwemunhu 1 mfana wangu 1 akakwanisa kuzvitaura ende andaramba achizvitaura. Ghost Magician is the only person uzozontaura that I've helped akataura pamberi pevanhu kuti ndakatopiwa zita rekuti Ghost Magician nayours uzozontaura so mukoma wangu anobatsira pakadai nepakudai he's the only person uzozontaura ukona inini nashinzo yayo ndara isi takabatsira vanhu vakawanda and we continue to do that izvezvi andinoti ane studio areas kwaifiridzo unoza kunorekodwa masongs mangani baba mamwayo aunotonzwewo mastreets but haumbonzwe munhu ari painterview achitaura kuti saka songi ndakairekodhera kuGenius Records chichienda ndakana kubhadhara kana cent. They don't talk about that. iyo imwe virus yatikufaitana nayo zvamanje manje because vanhu havadi kupa choita problem ita vanhu ndeyekuti pakutema munda ndika teti tese tichitema minda tichisakura tichita sei but zvinhu zvazobuda zvaita panobvunzwa nderarima apa wabva ari ndindarima kusakura zvese nekudyara mbese no problem iri muinda stadium vanhu ngavapiwe macredits avo pari juu nerespect yacho pairi juu pamwe pacho unoziva kuti havasi wrong because I think nyaya ingori pakudai also Sparks kuti havasi vanhu vese vanokwanisa kuti alright ope kurekodhera recorder without a contract or without any finances involved. You get it? Havasi vese mumwe anogona kungoti alright because tina patakanyorerana saka hamene ikoko waiziya ndara which is fine. No, zvinhu zvafananga zviri muhana zvinizvo zvofanira kunge zviri muhana zvafananga zviri muhana. Tikutaura nyaya yesparks tikudilutsa zvinhu stereo. No, isusu nyaya tutaura nezvayo panapa tikutaura nyaya yekuti zvoni munhu unongaite sei kuti usapere. Alright chingoziva kuti vanhu vanoganza hapana vanhu vasingadi kucollaborate tikuta nyaya yekuti zvoni vanhu ngavasatota seti munhu asapera ndika tobva tofanira kuziva kuti painonzi generational gap inenge iripo but kuti iwe ukwanise kupinda musizini imwe yavafana unofanira kuita sei unofanira kunge uchidhila navafana ivavo unofanira kunge uchichinja skill the way vanoiraima nayo pamwe vachati vafana pamwe kuda munhu anga achiti iwe kunyatsopronounza maudzi checheyo saka unofanira kuti uchingoonawo kuti semunhu ane chipo andika ina ndobhiliva kuti chipo achipere ipapo handidhauti zvaizvo kuti zvoni munhu apera ndizvo zvati munhu ndiye apera kutoti chipo why because ane pamwe pakaita mistake whether akambosiya music like zvawakamboita kana kuti ane time yakatadza kurana nayo zvinhu zvake inoita sei but talenda chaicho haripere but inoda nezvarinoda kusakurirwa saka pakatadza kuti sakurira tadza timing nekuziva nekuonera ndopano ini manje indakatotadza zvinhu zvese ona zvese zvautaura izvi indakazvitadza zvinhu zvese zvautaura izvi kusakurira kudidi nemakore mangani Sparks watsamwe apindwa mubvunzo. How old are you? Ndina anondikwanira
but still nyangwa wina wanokwana achiri mashoma ende pachine future bonda kuti asasota tombochembera tingati maybe achembera kati achazoitika uchitori mfana po waiziya sakubvanda asati unogona tongotanga tongoridha zvikuitika ototanga kutodzoka ende tinozviziva zvinoitika izvozvo bo tinonangana sasilent killer saka inonguva time yakambopisa pambe tingati zibvadzoka futi ubata mwedzi yacho saka nyaya ingoripo ndeyekungoziva kuti vari kondanani maproducer echa usarambo chingoti just because inini ndairekoda kuheshi mufeshi nanhingi aiziya unofana wanyowana vane sound nyowana iri kudiwa manje manje unoziva kuti pamarekodzi andi kutoita esi aya hapana kana one producer wekudhara imwe example school ona zvanachi kutaura nchi zvavafana ghost uya waiziva nditori nemanamba hobo aghost andinoda kutobuditsa ndisati ndabuditsa unzondaura plus ko zvinoka bear in mind futi kaSparks akuchangobuditswe zvechamudzungu zvongoti because kasong kaita kunge kangokunakidza wakachila padeni pako wakutosaka ndokandakura unzondaura ende comeback baba comeback aifanga kubva yaita nyore nyore kakubva yapusa pusa zvodaro chimomira but I don't know Sparks ndiri kukuziya vanotapira ndiri kupaziya inasikuti hangu iwewe ndizvakuita but ndingoti kuti kana uchingova munhu uda kudzoka ndiye kwana wapfana varipo wapfana vane saundi iri nyowaniwo zvinhuwo usaramba uchiita zvandagwinyira kuti isusu takakuva ndichirekodha kuchamhembe saka ini nditongoenda kuchamhembe no ziva kuti kuna vapfana vanyowana vane imwe saundi collaboratana vapfana vanyowani yava munhu ari open for mafresh minds waizemetsa cho usangode kuramba chiti zvatakadzidza inini ndiri mudhara no Sparks ndaumbwa kutaurira unokuziva kuti kumusic chaiko chaiko handizive pamwe zvichabuda zvisirizo mukanwa mangu but I think I should say this kumusic unoziva kuti music haina muridzi Sparks haina mudhara futi chinokuti music mira ndikudze manje music unoziva kuti ndo chinhu one pano pasi chekuti chinogona kungoti iwewe uchitonzwa kaipa kupfuura vanhu vese chogona kudhakwa in less than a minute ndo chinhu one chete chinogona kudhakwa in less than a minute chinonzi music no ini handibelieve izvozvo handibelieve kuti chodhakwa in less than 1 minute ndobelieve kuti chinoitika nechekudayo ndotobelieve kuti music ndio inonoka kutopera why inotowaraidza vanhu because iwewe handika mira pausirunzwisa nepekudayo toti iwewo Sparks ndiwe uri kunzi right iwe wakaipa ndiwe uri kuruwa manhamba zveipapo chaizvo unoziva kuti akaipa hasi iwewe akaipa imusic yako iwewe unze zvandora that's why ndati hakuna chinonzi mudhara kumusic chinhu mudhara music yako iwewe ndo dhara iwewe as an artist zvinogona kungodhakwa in less than a minute ndosandi kuti izvozvo handizvibelieve yours haubelieve kuti munhu ari kuimba haana basa charo zvaari kuimba ndo zvine basa ini handikwanisi kutozvipatsanura zvinhu zvinonetsa mira ndikuudza zvopatsanurika papi jamani unganditaurirewo kuti zvoni mabhebhe anoscrimira ora mira ndipe example yemunhu wekunze kwenyika unganditaura kuti mabhebhe anoscrimira Lil Wayne iwo mabhebhe ayaigona kungomuda here dai anga asiri Lil Wayne kuti aigona kungomuda dai anga asiri mabhebhe anoitisana nawo izvezvi vana anonzani alright vacho manaisana my point is andikuona handikwanisi kuseparata music yaLil Wayne naLil Wayne why because ukuona chi mabhebhe akuti chitoti ascrimire Lil Wayne it's because of music yake autozva kuti ndiye akaimba kwete because of iye it's not about how good looking you are kana kuti wewe uri kunzi nekaskiri kupfuura munhu wese but music yako iwewe ndo iri kunokuisa paposition iyoyo unzisa iwewe Sparks maconversations ayo kunyatsomanzwisisa here music yako ndonokuisa toti zvoni toti ora ndiudze favorite artist yako ndianiwo favorite artist yako yaunoti anhingo yandiyakapenga kwete wemuZimbabwe ndiudze someone asiri wemuZimbabwe wekuti tikamutaura hatipinde busy nevanhu nyange muno muZimbabwe amproud kutaura ndikutaura ini zvandinoda example yandoda kukupa inini ndikazoipa muno ari munhu wemuno ngatiti Vibes Cartel Vibes Cartel unofunga kuti kamuvheti keke dai anga kusiri kunzi Vibes Cartel ndiye wezima records zazvia
kamurungu kake kaita loyal zvakare kuna Vybz Kartel kaya. But tino vanhu vanasambira vanhu vanaona loyal ona hiyo. Ndati Vybz ari ega wangoisa Vybz Kartel apa ari Vybz Kartel hasi kuimba hasi kuita sei. Do you think kuti zvoni dai aine scene inenge kamufetika ike? Vari kuwana izvo zvizvo vanhu vatotoona matiktok machi vasitona mbiri vasina chibhata kudana nawo mafeti. Vatonawo mabhebha vari loyal. Unongona uzondirakidza one. Aisikana pressure, aisikana problem. But chinzwa point yangu. Anditi yanga nchitaura inini. Ndatoikangana bosi. Mira ndikudze kuti why ikanganwa. Because uri kukanganwa nyaya yatutaura ndeyekudayo. Munhu ari kuimba music. Unzwa zvanotaura. Mudiki stereki kumusic yaanenge achibuditsa. Unzwa music yako ndafunga zvanga nchitaura. Ndachitaura inini kuti zvoni. Ini nditofungidzira kuti music andika. Inogona kuti aisisi njongopera over the night. Ndozvandati music haipere but muridzi wayo zvinogona kungodhakwa in less than a minute. Zvafana kuti right kuti unyatsonzisa Sauro. Inzwa ngatipe example yaSauro. Handiti rest in peace makuru one. Sauro akafa rini? It's 2021. Ndizvo. It's been years Sauro afa. Handiti but music yake yakafa. Haina nditi. Ndo same example yandiri kuziva kuti chakapenga babaka imusic yauri kugadzira iwewe kwete iwewe. Because iwewe kana ukatofa iwe warowa iwe but music ndo inosara nditi. Iwe unogona kungotaura kuti izvi Sparks chakapenga podcast yauri kuita kwete right. Chakapenga kuti chi? Podcast yauri kuita kwete iwewe. Aiwa zvakasiyana podcast nemusic zvakasiyana. Music chinoti music wona asikundimekera sense. Aiwa kandi matambira ndabhora. Kandikati chiko zvakatosiyana nebhora ndosaka kudzakati music yos ngatimbonzwanane apa tichibva taclose because of time I think yos ndiri kuti inini ndikuona music inogona kutopera music munhu akasatopera unozviziverewo kuti music inogona ita sei kutonzi music yake yakatopera but munhu ototadza kupera because munhu unokwanisa kuita zvimwe zvinhu apa zvine zvichiri zvemumusic here kana kuti wakutoita zvimwe zvinhuwo zvakowo zvawakutaandikuona chizvonetsa kusepata zvinhu izvo zviri two waiziva but ndakaona choita kuti vanhu vapere inini nechekudayawo music haingopera over the night iwe yaunoti favorite song yako kuti unzwisise zvandiri kutaura inini yaunoti favorite song yako iwewe tomboti right unofarira toti favorite song yako iwewe inonzi ndorara ndadya yakaimbwa naChimuti handiti ende song iyo unoida zvingaite handiti you know kuti you can love a song without loving the artist akaimba song kutoti asong yainonakidza but face yanonboa zvinoitika uzva saka kana uchita tikwanise kuzviseparata kuti chiwa ndikuti inini handikuona because uona usachizona kuti pane time yekuti hatichadi kunzwa music tada kutoona munhu iye achiperforma song iyaye wabata metsi yacho vanotobhadhira mari yakawanda kuma-live performance why because song takainzwa it's okay but takuda munhu wacho akaimba anokubata metsi yacho saka chinozopedza vanhu dakutibata point yangu exam yangachitara nemaexam yangachitara ese haisiyo nyaya yangu ini ndeyekudayawo ndeyekuti chinozopedza munhu kazhinji kacho ndechekuti zvatiri kuita nhasi zvinokuafecta kana maybe after 2 weeks ubata metsi yacho saka maartisti mazhinji anowarairwa kuti music inenge ichitenderera kwandika iye haachashande zvimwe zvichazoitika pamberi akuvarairwa nekuti music achiri kudaidzwa mashows achiri kuenda kwana South Africa achiri kupiwa respect then music iyaye because music inonokei kupera than munhu ubata metsi yacho music iya painozopera andikuona metsi yacho isusu munhu wacho hatisina basa naye ubata metsi because hana zvimwe zvinhu zvari kuti ofa takuda vafana vanyowani tosachoti maartisti mazhinji anoenda South Africa anopera because kuSouth Africa unosvika iko kwandika vanhu kwachiri kuda music yaye kudhara paunozopera kwake manje kunenge uchashanda ndika iwe wakuSouth Africa kunakirwa nezvawakahavhesta kudhara paunozodzoka kuno kuisuta kuti toda malatest iye una malatest song kuSouth Africa paSouth Africa ya paunozotanga kureacta futi kuti no iwe shamwari wapera iwe kumba wapera uko paunozodzoka unoita action kana zvikwako zvakadhakasparks unonge uchizoisa vanhu futi munyaya idzodzo sakuona vanhu problem yanoita ndeyekudayo ndeyekuti wana kunakirwa nezvinhu zvavashandira kudhara but Sparks inini alright handisida kuti rambe chitendera but ngatingonzwisana chinhu wani Sparks inini matauriro andaita kuti unoziva kuti usatore music wobva waibatanidza nemuridzi wayo wobva waita zvinhu izvi iglue kudayo hakuna chinhu chakadaro Sparks kune vanhu vekutoti vanogona kunakirwa necharacter yeartist unzwa kusvikira pauti inotoimba zvinhu zvinobohwa but vongoti hama yaboh
because character yake wanakirwa nayo music ndinoti zviriko unoza zviriko here kana aiwa unoza zviriko here zoti baba because chino wani hachisi chidu because kuna zvinhu zvafana panapa ndikuona ila ndikwanisa kuderedza music yako music yako ndikwanisa kuiridza usipo pane nguva yekuti vanhu vasvika pakuti toda kuona yours kuti ari kuita sei ari kupinda neipi ino kuti maartist aya yakuona che after imba song yake yaita hit atoma role model yavamwe vanhu yekuti vanhu ada kuona lifestyle ya yours kuti iye pasina music yake akumborarama sei even wakatara anything wewe nhasi papodcast pano zvatara wakatara anything andikuona zvino influencer vanhu in a way yekuti you'll be shocked yours ubata message because hatichadi music takuda even zvako iwe but tikubelieve kuti music iri kubuda mauri chinhu chikubuda ichi chakubudisa ichi chiri kubuda mauri wewe chiri mauri ndizvo totomira next album rako iwewe waibhuka tobelieve kuti zviri kubuda mauri pane zvakambotaridza zvozviya pane zvimwe futi zviri mauri zvichabuda mauri saka tinyanye kusiyana sei saka madhamu yakoyo kati inini shamwari Japreza anondiitira iwe unenge uchiteerera nyaya idzodzo uchiti alright iri kutoswera ichiridza Japreza ubva makuseni kusvika manheru yototi ina Japreza anondiitira pavaimbi vemuzimbabwe iwe musoro mako uchizvitora uchiti madhamu iri kuda Japreza kana kuti madhamu inonakirwa nemusic yaJapreza inogona kutonakirwa nemusic sina Japreza unoona tomuona madhamu achitoona futi mainterviews aJapreza ndizvozvo panotozikanwa kunzi haasi kuimba asi ari kutaura because ndiJapreza kana kuti ndoda kutombonoona iye Japreza kuti achiimba aiwa ndosvika maextremes ekuda kuti ndoda kutombonomuona kana kuti pabirthday rangu ndidaidzirei Japreza kubata nezvacho inini mandikuona chii ini handizviise muhara ndifunge kuti maybe zvane zvikuisana mukati kana kuti chii kana zvazvekuda munhu unoza chii chinoitisa kuti usafunge izvozvo ndozva zvandiri kuudza kuti because sezvazviri uri kunzwa artist music yake munhu music handiti zvakatosiyana zvinhu izvozvo kuna mwana ukutotaura vachitofarira kana song yako but wakatokuona unenge wachida kutombokurova waiziva unoziva kutongokurova utongoti pamwe anotobhoikana kana nekastep kako waiziva kana anotongobhoikana kana nemamwe masasa ako unotaura pamainterview waiziva but hazvisi kuchinja kuti music kuti munhu yana akazotanga kusafarira music yake after ataura zvakati kuti chii kuti mumwe anotokunzi ndaimufarira music yake but paakazongotaura zvakati aiwa unenge wagara usingaifarire kani iwe ndinoti song yaunofaririrewo spark song yaunofarira unotoifarirewo unotoifarira zvoti muridzi zokuzoti muridzi wayoazita ndinokudza example yelocal artist wandaifariwa ndisafari just because of zvaakataura Sparks, you're going to say it anyway. So you might as well just get over it and done with it. Taura, ibo. Anokuziya, bozi better to zvibvisa pachest pako taura. Bozi akwaza taura izvo uchangozvitaura futi mwemuzi. ndemufana inini pamwe pacho ndogona kutokurosana nemunhu ngonoti aitira inini chinhu but ndida toona kuti zvone chaari kuitira uyu agona kundiitira futi takangofanana understand zvakafanira kuti inini ndaifarira I used to like Oriano but vadhera ndakamunzwa ini achitaura kuti zvoni vanhu kumapodcast inini ndotosimuka anotaura zvekupenga anonga achitibvunza zvinhu zvekupenga zvechiziva ubva ipapo ndakutanga kuboekana nezvinhu zvake ubata mwesacho kusvika level yekuti izvezvizvika nhambotanga ndichiita nge ndisikuzvifarira aise mwesacho kusvika izvo handichatoffarire music yake akati mezona kuimbo zvinobowa tono but handichatozvifarire music yake handichaifarire ende haisi muhuso kusafarira munhu ini ndinoona nditondudza pafacebook pangu kuti Sparks I don't like you music yausingachafarire iwewe imusic nyowani kana kuti yacho yawewe wakambofarira paakaimba inyowani handiti ndozvandikudza chaunenge wagara yekudhara yacho ndakazosiya hwani ndiyoababa udelete malyrics musoro kana kuti ndamuvenga saka ukatovaimba akasvika pakududza inini imwe day pastage ndichitora hangu video yakayapandira kanditi mudhara ndopisa inini zvazvikuti anga angojambisa kuti vanhu 2 3 4 20 papo isi hanzi bvayapa ndiri bva ndirorwa pachest so Oriana kanditi mudhara ndopisa inini anopisa saka wakamuti chipo wakaitwa iwe wakamuita sepo wakaitwa iwe wakamuti chiwo ipapo manje ndanda kuto angatobudisa mamwe masongo anga kutondibhowa ndati iwewe pokadzi
mudhara ndopisa inini iwo wakabva anibatisa microphone so aibva pastage akapanita akanibatisa microphone so akatiti mudhara ini ndopisa ini iwo ndobva wamutichiwo ndikamuti aupise Sparks nemba musoro mako watoti right mfana ndakunyatsomusuka kumapodcast angu zekudaro no ndakatomudza pafeya papo ndati mfana wangu aupise alright aupise but iye matariro akaita anga reda undishota saka ndakabva ndashota ukavisa nemusic yacho yakutondishota futi hauchada izvozvo ungondishota but ukuona chi yeba Sparks une makore manganiwo wamunibvunza hangu iwe une makore mangani inini musi wa13 November ndisvika 34 musi wa13 November 13 November 13 November sha apa inini birthday rangu 7 November sha papa watonongoronga chi sautori Scorpio shamwari zvekutodaro yaoneri ndatozodhabhura saibaona ndisvika 34 uona but inini ndikutokudza feya kuti inini ndakatofila kutosaidzwa zvototi inini music yake yakutondisvota hauchatode izvozvo shamwari but akazorova ndandi akazorova ndandi ndinokonotambawo ndakakura plus akakufundira akati mukoma ndoda kuuya kupodcast no akandifonera akati mukoma sorry alright pachaita zvinhu zenyu bo handiti sorry ndomuregerera because ini ndokasika kuregera handinyanyotsaauri anoshamwari zvingatonetsa ita sori kuna Sparks no hapana haiva nozvipa ita sori kuna Sparks because ukana kuzvikudza koko kwandibhowa pakuita sei do you know that I'm the first person kupa Oriano interview ndakamita interview inini kudhara maybe chazomboiburitsa vanhu vambeona nofunga kuti mufana wangu from long time waziya zvinoita zoti mufana akatoipa zvekuti the way akaini ndopisa yangeito nedisrespect nokuti ndakatomubeliever before fame ndakatoita interview waziya ndakatoposta ndakatoti mufana akatoipa uyu ndichiudza vanhu akatogenda vamwe mafanzi 2 3 4 okay papa bana angofila kuti akandi disrespect manje mazwana angu ndishota ene mudhara sakavhara amene amana mangu mashoko era mungade kudzo muri eZimbabwe kana zvabokuronga kuita okay aiwa mashoko anonyanyonetsa amanaka ini chega chinhu chandokwanisa kungotaura ndechekudayo so ngatambe tese zvakanaka kunzoko Sparks imwe rikuitika mazuva ano da kutaura zvishuwa ngatambe tese zvakanaka kunzoko unogona kuseka zvako but nditori serious unoziva kuti this year alone waiziva pane ndikuziva vanhu 2 vaya mafriends angu epainternet waiziva epainternet vanhu vandisina kutombobvira ndaona in real life waiziva 2 vandiri kuziva vakacommita suicide shit at the same time on different times but vanhuwo vanhu vokuti vanga vatori active zvekudaro painternet apa but vanhu vokuti vaigara vachingobhombwa waiziva nemamwe ukuketera ndiri kutaurira nemarukazi chamwari ukona nyaya iyoyo ainini itori pamahana yangu zvekutodaro waiziva vanhu ngatambe zvakanaka pasocial media vanhu vatambisa vanhu vari kukrara kati zvirikukwadza vamwe sha vamwe zviri kutovakwadza inatingi kuona chi zvitonani kutoudza vanhu kuti wakatambwa newe zvakaipa usazviuraye otherwise vanhu vaya havasi kuzomira tiona manje havasiona manje havasi vanhu vese vanenge inini newe waiziva vekuti vane thick skin waiziva zvafanini Sparks ini mulife mangu handifunga kuti pane munhu ane chinhu chanogona kundiudza chinondigodora zvoti ndinoramba sadza kana ndogaya ndoda kuzviuraya hakuna ndakona chii but tino kuti kune vamwe vanhu mudhara vasiri strong enough waiziva ndotara vasiri strong enough no ndozandikuudza zonikuta chii muri eZimbabwe ingatoperi ubata message tichingotaura chete vanhu vari vasina kusimba vave vane mwoyo mutete ndo watofana kuto advocatera kuti watoite mwoyo yakasanda to advocatera boss ndakona kufana ku advocatera wakumisa vanhu vakutaura zvakashata ka vanhu ava vasi kuzopera boss Satan ari pabasa Satan ari pajob saka satoti una pane komera neyatsona kuti munhu ari inspired by the devil himself atifunga devil atosvika padeni pauyu wana you understand saka pamwe pacho ndizvongozi ati hano macomments vanotara zvavanoda tata sei zvaangofanira nini kuona nini
inokwana ndayatsokuvenga ndikona uri yanolo ndikutaura nezvake handayatsomuvenga ukandamuvenga ndavenga munhu handitauri kana zita rake ndokunonzi kupedza munhu Alright. ukaona takusataura nezvenyu kini taura kuti muchiende kumusha Sadaka. takuti nyange wakagona atitaure ukatadza utitaure takuda kuti iveveka uchiende kumusha patakwati chikumbotaura kuti baba yakazomuya akandiwarwa chest yakandizira microphone muchiri kuda munhu muraudi chiribo hatipinde muraudi ngangochinje chete Alright. ngangochinje chete the way anenge aita sei anenge aita nayo zvinhu pamwe pacho anenge achitikachidza achitikata takakula Sparks uchinje. Ndakaona kuti vanhu vakawanda vanofunga kuti pamwe character iyo wakatanga kuidevelopa wablogger unozvikaita yekutora yaunolava havatoketi kuti ndo yautora watonani kamazano Sparks. I'm a good guy. I'm a good guy. I support local music to the fullest. Don't support local music. I say. Don't ende kumberi. So jona this is a podcast panapa tidedze munhu kuti akuenya peace state. Tidedze munhu wese kuti munhu sawane mukana munhu saende kumberi. Ndara ndotokutenda isingaite. Mdara handokutenda. Abati ndingotorera mangoma kaipa mdara makaipa. Mira ndi Plus ndimakatanga kubudisa sex tape game munoziva. Mdara. Chimbonipe rimwe one ngoma ndingoro ari ku resigning out. Ndive ndabaya andakudza tifonera ngedzuko apa ndakubva ndangobaya alright hande Mdara. Alright. You don't know what my life's like. When you Lonely roads and sleepless nights. I just smile while I cry inside. yeah That's what my life's like. Azimbo pari kupisa unge furnace tese tiri kurarama nezino unge dentist pastreet makava namamenas ukatona matables vanokutsara machairs comment section yazara nemagrupi kungoposta jagwa vakutobvunza uri kupi 9 to 5 rangove zhetreburi kupinda uchibuda pamawana zvichadhuri musika wamoms rave bhesi remagevha kupinda joza zvichatombodiwa geza zvachipa isplus takazvanza musatipe advice tungodakaza tipe pressure antismavhiri acho tichakusecha ntaudi nemadhiri acho munotseka but tichakutadzirai futi muchadedza kana moda kutivhairira futi tipe pressure tismavhiri acho tichakusecha ntaudi nemadhiri acho munotseka but tichakutadzirai futi One more time. yeah One more time. yeah man when you yeah You don't know what my life's like. Lonely roads and sleepless nights. I just smile while I cry inside. yeah That's what my life's like. yeah pazimbo pari kupisa unge furnace tese tiri kurarama nezino unge dentist pastreet makava namamenas ukatena matables vanokutsara machairs comment section yazara nemagrupi kungoposta jagwa vakutobvunza uri kupi 9 to 5 rangove zhetreburi kupinda uchibuda pamawana zvichadhuri musika wamoms rave bhesi remagevha kupinda joza zvichatombodiwa geza zvachipa isplus takazvanza musatipe advice tungodakaza tipe pressure antismavhiri acho tichakusecha ntaudi nemadhiri acho munotseka but tichakutadzirai futi muchadedza kana moda kutivhairira futi tipe pressure tismavhiri acho tichakusecha ntaudi nemadhiri acho munotseka but tichakutadzirai futi muchadedza kana moda kutivhairira futi You don't know what my life's like. wangu hapana chauri kuziva Lonely roads and Yeah. sleepless nights. ndokwabva ndakasunga tsinga I just smile while I cry inside. ndangogara ndichichema infact ndakutojaira zvekuchema saka nditire idzi ndimbochema
taungopaza zvagara akalokwa madoo key ikaraswa. You either get rich or die trying, so we married to the streets to get a honeymoon pa touchline. Vana vachazeze kupakura mviri wese, hanzi hips don't like qualification aisenze. Udautaura tichikwewe kasa ukete, hapana kwakambodzokwa nemswati pakukwapete eke game racho harichasekese. Pakuda kumbostudy environment nebrain dzese, pakuda kumbo tirisete mentality yemota dzemawaya nechikweshe. Pakuda dhiri rendege nechikepezi, double story risina makonzo nemapete. Pakuda firiji ndoisa pabende pete, kufinura mamero anoyamwisa mapere. Tipe pressure tisu mavhiri acho, tichakusecha ntaudi nemadhiri acho. Munotseka but tichakutadzirai futi, muchadedza kana moda kutivhairira futi. You don't know what my life's like. Only roads and sleepless. chakaiba ene mune Zimbabwe nefomanzi kwa Nastati na Yozi wenyu is one of my favorite artists, and amusingaziye but inini ndotoda unobu wake ndo andode maitira ake vaya ndo andode. So guys, don't forget to subscribe, like and share. Don't forget to check out my page Yozi. I think makaenda maka Facebook makasearch Yozi wenyu Kennedy. Pa YouTube Yozi wenyu. Yozi wacho ndewa YOZ. Alright, kuna mawesi manyowana atizungusha katongo zvirikwa zvekutoona unotozwana. Ku TikTok futi kaikoko Yozi wenyu chidakwa futi ko. Oyo. Tifanga sangana round iroro. Aiwa hapo mune Zimbabwe ngande tino support local music, local movement to the world. With that, we are out.